Kanjipande nini sasa yakabuda maoko mangu. Ngasero totoro. Handi zoba. Pamusoro ichangamire. Awa mukoma nemuningina. Nyaya dzawo dzakapinda mudare mangu. Ndakuita in short. Akamhangara nditete awo. Inohanzvadzi dzawo uyu mukwasha ari pakati. Tete uyo ndiye akamhangara. Kuburikidza nekusagara zvakanaka kumusha kwemurume wake. Anenge akaita almost gore wasiyana nemurume pakukana kwenguva kuita. Saka akazouya mudara akuti inini ndakudzoka kuti ndidzoke kumba. Asi kuti ndidzoke mukufamba kwandiri kuitawo muchinamato nekusvaka kwandiri kuita kuti ndidzoke kumba uko ndoda kuti mudaidzire wana mukoma wangu kuti ndiwataure zvepamwoyo pangu. Kati mange madii kuti muende kumba muchinotaura muri kumba. Anza kumba hatigonani. Tine plan iyi yatakamboita asi hapana chakabuda. Kati no problem. Watawadaidza bva yamudare. Tikati taura nyaya yako. Ati wana mukoma chandinokutaura ngechekuti inini musha wangu ndouda. Asi chichikundinetsa. Ndiri kufamba inini chinzwa kuti ndakaberekeswa. Ndiri mukadzi wechikwambo. Saka zviri kufamba uchinzwa kuti wakaberekeswa mukadzi wechikwambo. Chii chatingaite? Ndinoda ngechekuti munhu akandiberekesa chikwambo atore chikwambo chake. Saka kuri kufamba uri kuita iyeyo munhu uri kubata ndiani? Akanongedza baba waduku. Ati kufamba kwandiita ndiye baba wandodini wandiri kubata mukoma. Uri kuti chikwambo chaakaromba afa achiti inini ndini mukadzi wacho. Wow, toita sei? Zinata nendinayo. Ati Zinata ruwaidari. Zinata inge iripo, maprofita inge aripo. Ndobva wandoita zvekuhakira. Ndobva kuti hazveshuwa. Tiri kuona kuti iwe mukomana une kufamba kwawakaita wakabata une chikwambo chaStory. Chikwambo chaStory ndicho chakushanda semurume pane mukadzi. Saka zvadaro dzati zvinetsi. Ende kwaStory kwacho. Tindoone kuti ndizvo here zviripo. Ndobva enda kwaStory. Story vati azoshuwa zita rako ndinaro iwe siri. Uye vati zvakafamba sei ini pano hanipazivi. Hana kuromba pano. Saka sevanhu ngwari vega vega ivo kwaone kutaurana kwakaitirana wakadini kusvika tete akazotaura namukoma kuti mukoma munogona muchinge makatora musingazivi. Saka madii mimi kuti mungobvume wozive shinzwa mhiko dzakutaura kuti pakapera 28 days wana wamukoma ari kufa mwana uyu ari kufa. Unozogona kuzozvimiririra here. Saka yakabva abvumirana kuti shuwa ndabvuma ndichana chibhadhara. Asi uyu akazoya kudare vazoti changamire. Ndabvuma hangu sekutaura kwandaita. Asi ndikushaya hope kuti inini marombero acho ndakaita marombero api. Handina chikwambobeka. Kana kwaStory handikuzivikanwa Story wacho ndongomuziva wangu asi anotsika mukowa kwake. Saka chandinoda ngechekuti daidzai futi wana tete namukoma wadzoke mudare. Tinyase kuonesana. Ndokudaidza kwatakaita wakauyawo. Akavatsigira kuti hazveshuwa. Pamusoro pechikwambo chaStory utore nengozi futi. Driver bhazi iyoyo iri kwaNhekuku wakatsika munhu nebhazi. Saka ngozi yayo inayo iyoyo. Wakabva vanoromba chikwambo chekuti uvhare ngozi. Ende kuvhara kwakaita wakurasira kudzimba dzenu. Zvazvagombora. Ati ndipewo mukana Changamire nditauro. Inini shuwa munhu ndakatsika. Asi kutsika kwandakaita ingari inspector wangu webhazi. Inyaya kuti ndendamutsa bhazi ndakuenda akauya achimhanya bvangobata ngechivhiumira here. Vaadona vatsikwa nemavhiri echi. Inova nhamo yakaizikanwa nemunhu wese. Saka zvadaro takati vatenda funeral zvese tikaita. Ngozi yayotaura iyi aisi handina ngozi be. Asi chandinokuudza Changamire. Murume wangu mukoma wangu uyu atore ngoziwo. Ngozi yake ngeyekuti aidhirana natezvara wake sekuru wemudzimai. Saka aidhira nyaya dzenyanga dzechipembere. Saka izvi ndikubvira kutaura ndichiti ndikubvira kuziva. Zvaidhira nyanga dzechipembere. Achikushanda kubhucha kwaSaruchera munyanga. Nyanga yechipembere akapiwa nasekuru wake akaichengeta mugomo riya rine mhanza parengi. Kusvika nyanga iyo vazotengesera murungu anonzi Akman. Aitengesera Akman apiwa mari sekuru akampa mari hafu. Varonga nemabhinya ake kuti munhu aenda nemari kwayo. Ngati tinodini? Tinoponda nzwa akasvika panyamhanda akadidini. Vakapfeka zvimamasi neshamwari dzake.
ndobva wadini wabata sekuru vamuponda vatora mari anzi wasati wamuponda ba wakabva sekuru anzi akazotaura masoko ekuti newewo muzukuru Nkwasha wabva udaro here anzi ndawatondiziva zvawatondiziva nyaya iyi haina kuicha indaka saka ibva adini vachiuraya sekuru saka zvaundi ndine ngozi yangu ingozi ndikuiziva iyi ko yake yari kuita uroyo zvinova izvoka zvagumburwa ngati hazvinetsi ikati kupei vanhu vanobatisa muteo iye sekuru ngari upo chiremba uyo kwamadziwa anoita zvemuteo zvekubatisa munhu machira umo anenge ane mhosva ruoko runotsva wanza wakomana agarai pamesa tione munhu ane zvinhu zvikurwadza ndobva wagara semugariro wakaita wabatiswa mumwe wacho muningina hana kuyake achingobatisa uyu akubatisa adati asviko uyu akabva atsva vakarasa ndati iwe chicho wakurasa nhonga achingonhonga so magetsi tati zvarevei anzi ndatsva hangu pakuti shuwa zvikwambo ndinazvo zvakawanda asi zvikwambo zvandatsva zvakawanda ndakazvitorera pakurapisa mwana wangu angarwara nepfungwa asi kurwara kwaita nepfungwa ingeri ngozi yani yabaunini uibva usati ngozi yangu ingozi yako yenyanga yechipembere plus une imwe ngozi yechipiri handichaitauriba ndichazitaura kana ndakwasaunya saka muchidimbu chiripo pavanhu inyaya yekuti wada kuvhenekwa zvionekwe kuti chiri kukanganisa mudzinza ngezvauyu here saka patakauya last time takakumbira kuti taizokumbira Zinatha kuti vanhu vapinde Zinatha uyu akabvuma kuti zvikwambo ndinazvo zvakawanda uyu akabvuma kuti ngozi yangu ndiyo uyu asi iwe une yako yakavhara madhana ngozi saka ungada kuti wapinde mekuti Zinatha iwe wavheneke tione kuti vanawo ngozi here uyu then uyu aonekwewo kuti kwasitori haunowo here ndo chete muchidimbu singapedzere nguva changamira chinoita manje ngechekuti panhau yawo mataura panapa hapana maZinatha hapana chii saka iwo wega ndinototsvaga kwekuenda imi murunzwa mutsvaga imini kwekuenda kwamuda kuenda then mopiwa mupurisa wamambo kana kuti waedmin uko ndio maonerana pale pandasira ipi ndaweruraka pamusoro iyi ndiri kukumbira wangu kutaura kutsigira zvataurwa naedmin kuti isisu mafambiro etakaita nyaya yakatanga ngeyatete tete uyu anga asina anga ari kunetsana nemurungu achibva auya shuwa kumba wachibva wafamba pane muprofiti ari muno akabata kuti Bamina akaenda kwasitori amubata uyu murume wangu akabva ataura kuti murume wangu ndiye uyu ari bva ataura kuti isisu kana abatwa kuti iye yuyu akaenda kwasitori wanowanzotaura kuti mukoma akarumba saka isisu ngatitoende kwasitori kwacho zvikanzi kwasitori hakuitiba kana pasina akabudikirwaba panoda vanhu vakabudikirwa saka isisu vanhu vakabva vadzoka kumba vakwanzi endai kumba kumasikati moya ndokupai nhombo nemuprofiti kuti muzoone kuti tete uya anogona kubva kwari akabudikirwa mobva maenda kwasitori saka tete paakazouya shuwa Nkwasha akafamba achiuya kuti ini mukadzi handisumuonapa mukadzi anga asiri kubashiwa pamba kanzi nini uyai tifambe wanatesvara wachindonzvenga wasingadini wasingafambiwo asi pakazoti pane kuti Nkwasha uyu akabva waita chechi nevanhu vake namuprofiti watinaye akabva azobva taenda ipapo vasvikabva vanzi uyu shuwa akaromba kupi kwasitori saka zvanzi kwakaromba kwasitori vanzi masikati munozoya ndikupei nhombo yekuti tete uyayo yakaburikirwa vana Bamini waiwa ili havana kudzokaba akadzoka murume wangu popiwa nhombo avo vakabva kuti hatina kuonerwa musheba ai wati havanaonerwa musheba uyu bva atora nhombo bvagisa asi vana Bamini avo havanavo kamu pakuzoti tagara Nkwasha akabva auya bvarongedza hembe kanzi iwewe ndakuendesa bvauya nemonaki kuti inini ndauya nemonaki mwana wenyu uyu nekuti ndikuona mutsikutsarwa navo aubvata iwa wamhanyazve wabva uya newo nini udini zvikanzi aiwa inini ndaona kuti hamusi kutsarwa navo kanzi aiwa unozoya tini tiifamba saka tete ndofunga tete anga mucaregiver uyu anoshanda kubhuku kwake kwakusisina munhu ba anoshanda ikoko ndopa wakabva wanzi mazuva mashoma tete uya ava watadza kufamba ava uku kwabatwa uku tete abva auya kubva uku kanzi inini ndauya namukoma mauya saka kanzi inini ndiri kunetswa nekunyanga kuti zvinhu zvedu wazi tiri kunetswa nekunyanga kwaisaka ini ndafunga kuti ndidzose mhete yemunhu kuti nekuti ndiri kuona kugara kwacho kusiri kuita pane kuti nemurume isisu hatisiri kugarisana navo ava
Bamini uyu akanga abatwa uya nemuprofiti akabva atanga kupindura muromo wake kuti sure mukwavo ngadaidzwa kauya tore chinyi mhete yake. Inini ndini ndakabva ndapindura bamini mukabva mataura kuti ngauya atore imimi makanzi makamobatwa muda kuzodini mukwasha anoti pamhosvaka kuti ngeni imimi makuda kuti uya adzose mhete kupangidzwa kuti pane zvamakamuita azviitiba ko imimi kutora hanzvadzi yenyu pasina mukwasha wamuchifamba munei kobva kuti ai hunde shuwa wabvumirana kuti tichafamba. Tete bvabvunzwa tete kune kwaunoziva here zvikanzi kuti vafonera munhu uya wakanga ataura kuti pane kwaunoziva wamufonera wakanzi munoya sono ainini handipoba ndozofonera munondifonera saturday kwanzi ainini handichauyiwa ndiri kwamutare kwanzi alright. Saka ava kamupa kuzoti Sunday yawaende kuna tete bamini akabva ti nini nebasa uyu mubamini asara kumba uyu nemurume wangu vati iwe izvo kwanzi uyu achitine basa tadii kuenda hedu ukanzi neuyo tega here mudiki tinoenda tega here uyu ari kuti handidini handiendi varegera kuenda vandogara ndo pakavaya pamhangara watete uyu mazuva mashoma tona tete vaya vamhangara kwachifi vatazoona takusungwa vataenda vaenda kwachifi svika kwachifi vakwanzi torai munhu wenyu weyo muprofiti wenyu wamakashanda naye aibva auya vasvika vabata futi bamini tibva taenda kwastori bamini akasvika kuramba kuti ini ranausvika pano ine kwastori anausvika pano. Saka muprofiti akabva ati alright imi maramba kuti hamunosvika pano ngatibude panze ti hai ndi hai inini mota ndiende kumwe nemi ndoonoti iwe waubatwi here. Tabuda papa tete nemurora wake nehanzvadzi yavo wakatorana pasaidi obva wataurana vasvika pakuti kumuprofiti imimi tatakwira mota titakwenda kwanzi vanhu burukai tinozopinda mangwana vataburuka pastori paya tiri kurodhi vataburuka vatagara pasi kwanzi uyu baba uyu abvuma kuti inine ndine chikwamboshu ndinobvuma hangu kuti ndodini tobhadhara pastori. Saka ngatigare iwewe muprofiti ndinokupa hangu mombe nembudzi netoki rebhasera vatarara tiripo mangwana acho makuseni vatafunga kupinda mastori tapinda mastori kanzi iwe taura kuti mushonga wangu wakaonerepi wekurima nekuti ari zvakatora mushonga wekurima wakaonerepi zvikanzi stori akataura ndakafamba kunyadowa ndakafamba kwese kwana kambudzi iwo wakautorerepi akati inini asi kuti maikaterere pamwe ndio kwandakadini ndakatora zvikanzi maikaterere mupfumi mutsvuku wanhu wangu handidi kuti wataura vakanzi saka wabvumirana nazvo chadya vachadya bamini akabva achadya ndoda 2000 wananini wake vaya vanobudirwa vaya vatati munhu uye atinetsa taneta kudya mombe pamba pake tatada kudya vanhu saka ngaabvise 2500 vakwandobvumirana ipavo tibva tabuda kuenda kumba tasvika kumba mazuva mashoma vana tete vamwe vasingagari koko vati imi ndakazwa kuti vanhu makaenda kwastori uyai tisangane titaurane kuti zvakafamba sei tibva taenda komira pagiraundi nekuti uyu kwazi angaruzi achasviki kumbamba vataenda pagiraundi pai wakutaurirana ava vakabva vati isisu nyaya yedu hatichadiba kuti igumire pano patutongwa pachifi nekuti nanha kuenda pakwastori ndakuda kuti nyaya yangu yendepi aba achadya chinyi mombe dze2500 achibva aenda kumba vasvika taenda kumba akasvika vatora mombe vaenda kwapachifi yake yekuti ndabvuma mota yangu yekwastori kobva atora mombe kobva apa muprofiti netoki rebhasera ndo vatagara hedu kumba vana tete vazouya kuya kobvunza kuti ko imi nyaya iyi makadidini avo ndo pavakatanga kuchinja kuti isisu hatichirida tauda kuti nyaya iende kuseri pachikwesere totongwa ikoko nekuti isisu takambunyikidzwa isu hapana munhu akambunyikidzwa wakataura nawari watatu natete wavo isu takazonzwawo takunzi ndo zviripo nekuenda kozi abvuma kubhadhara kwacho nyaya ibva yanetsa paipa tibva tadzika kwachifi wataenda mutaura honai chifi isusu takutadzawirana vanhu vakuti takuda kuenda kuseri chifi akati kuenda kuseri kudii izvo munhu wanga wabvuma handiti wakabhadhara mombe iyo nembudzi avo varume vangu wati wakati wabvisa mbudzi dzekupa mapurisa mapurisa atakarana nawo uko kati munovapa nembudzi varume vangu ndabamini asara kumba ndio wakabvisa mbudzi dzacho murume wangu vaatengesa mombe kuti tinoda kubatsirana kuenda kubhadhara kumbe kwastori saka vakatanga kuramba takabva wana tete vazodzoka vatagara masuwa kuzonzwa kuti zviripi bamini uyu abva enda kotora vamwe vanhu
wasili waya bao watatu utokwana huko akatora mumprofiti neumwe akatora wekunext door mena akamboita zvekwa story vodzika futi kwa story wadzoka wakabva oya achiti munhu wese story ari kutaura kuti ndiri kuuya ikoko konongedza munhu chaiye kwete uyu wandakanongedzava ndiri kuuya pamatractor kutaura peuyu ndo pandiri kuuya konongedza saka munhu wese uyandisangani paground vaenda kotaura kwasabhuku isu vatati ndo zvataurwa vanaenda kwachief vaenda komutaura kuti ndo zvataurwa chief akataura kuti azotangira kuti auye uko sei pane kuti iye story anourira kuno achizotangira nyaya yake pano akutanga iwo kwenda kutaura iwo wazodzika sei newamwano wasina kubvira nevanhu vekuno kuba wawakataura wachidzika navo wazotorawo mwano sei nyaya ibvaandotenda zvakada story uye hana uzobouya foni yanga adzifona foni kana umbobatika kuda kuti foni hakuna vatagara ava varume vangu vari vairiavo bamine uyu vati ini nyaya ika izvaisi yedu nditete nehanzvadzi ndiye akabatirwa saka isusu kuenda kwataura kuseruko isusu ngavaende tete nehanzvadzi wande kocheneswa kana wasvika ikoko kana aonekwa kuti uyu handi yakaisa pazvinhu anoya tichitangira ipapo tichifamba tione kuti munhu wezvinhu zvakaiswa pana tete ndiani ndopo atakatagara uyu azotsvaga mari uyu bamini azotsvaga mari yekuti atione wauye kunoko ndopo akaenda kutaura chief vataura kuti awana mukoma kwataura kuti hausi kuenda pa saka iwe ndioda kuenda paadaidzwa murume kuti uya murume wangu adaidzwa akabva aenda isu hatina kuenda pa vaenda vasvika ikoko vanzi imi baba imi mauya uyu vati imi baba muramba kuenda uko sei ini mimi ndimuruti vana baba vangu uye akati aiwa inini nyaya yacho ndakuona kuti ini enda hako ini mari anavo enda ingaenda anocheneswe kana asvika ikoko achibatwa kuti handiyeba akakuisa chinhu ndinoya tichifamba papaita makakatano ndopakapatanga uyu kuti inini ndakutaurawo iwewe mukoma ururamba kuenda uko sei iwewe une zvikwambo wakatora zvikwambo zvekurima wakatora zvikwambo zvekurapisa mwana wako ende sisu shuwa mwana takarapisa baba mwana wangu akaita 2 years achirwara mwana aita 2 years achirwara mwana ndakaenda kwese Mozambique kwana magaya ndakaenda mwana ari kurwara asi naendo kwatirwa kuti ingozi munhu akazonyatsa kujekesa kuti ngozi ngeani ndingotsanjera ndiye akazotibatira kuti ngozi ngemuuyu akatsika munhu ndiye ari kusaidzira ngozi mumba mako ndosoka mwana wakadini ari kurwara saka inini ndakurapa mwana wako makurapa mwana vharapa mwana arapa mwana takamubvunza sambotsanjera mururapa mwana asi mwana uyu izvo akabva aita 2 years dziya bvaita nani bvamunza kumba tikati zvaita nani kongozi yacho ichaita sei zvikazi mimi chamuruda chii mimi garai ndagadzirisa mwana wenyu garai mwana wenyu harai vatabhadhara zvinhu zvedu zvatakabhadhara zvibva zvaita kuna mukotsanjera vatasara vatagara saka nhasi ndicho pakazonzi iwewe une zvikwambo ende takafamba shuwa tichirapisa mwana nezvikwambo izvo saka musi wakaenda babari kuenda kutorwa kuti imimi uri kurambirei kuenda komukoma ane zvikwambo takukudaidzira masango akupise nekuti une chinhu nezvikwambo uyu akataura kuti une shuwa zvikwambo nazvo ini ndakarapisa mwana wangu kadini kwakanyanya saka kana ndinazvo zvikwambo mukandibatira zvozvo noti hemeni kana mandibatira chekuromba ini handakuromba kuti upfumiwe eoni uyu vada kuti apisiswe vakanzi inini mukadzi wangu hapana papurazi munin'ina hapana vauya kumba auya kumba akasvika vataura ndauya inini ndizvo tasvika tabatirwa kwaidimeni kwandiri kuda kupisiswa saka inini ndadini ndaramba vatati ndozvaitwa nyaya dzaanganidzi uye kwasitore yaendepi zvikanzi aini ndazoona ndakuzivi newo une zvikwambo vandati ngatifone tinzwe kuti uye kwasitore yacho azoti vatafona kuna edimeni akatipindura kuti pafoni vopindura kuti imi muri kundibvunza izvozvo hakuna izvozvo zvatagadzirisa izvozvo nedare ndizvozvo vatati semunhu mukuru oraiti isusu mangwana ndodini tinongoenda mangwana acho watafuma wataenda vasvika vadaidzwa vakwanzi isusu tauya uyu anewo zvikwambo uyu toda kumupisisa aibva apisiswa shuwa aibva atsva inini paakata ndakabvunza ekumasango pamusoro imimi izvo mapisa murume wangu chikwambo cheupfumi here nekuti awatoa kuti chikwambo cheupfumi masango akataura kuti handi chikwambo cheupfumi ba murume wenyu pane munhu akamuisirai mushonga paumba penyu wekuti chikwambo paumba penyu paakauya korapisa mwana pamakarapirwa mwana saka ndo chikwambo chiripi chabata murume wenyu hana chikwambo cheupfumi ba kongozi iri kutaurwa zvikazi murume wenyu hana ropa ba mumaoko
Anano baba, sure ere sekuru kanze hunde sure. All right. One wese paakatsvaga nokuti nekutonga kuti ane kuromba kwekuti ane upfumi. Paakazotaura kuti aiwa munhu akauya korapa mwana ndiye akaita izvi. Saka sekuru Masango akabvata kuti all right, inini kana zvakadaro zvifambo zvenyu mimi zvamakarapisa mwana hamuchazvigoni, zvepasitore hamuchazvigoni. Ndoda kuuya kozvitora zvese ndobva ndazvipisa, ndobva ndapinda mumusha ndizvipise zvese nezvepasitore. Wow, ehundi eoni vokanzi saka kupisai kwandaita ma 300 iwawa wari watatu. Vanzi munoyana kwa mari yangu nhasi, vakazi mari hatina batina patachima kwanzi mozoya nemari yangu, mari yake muse Saturday ndio pataka wakazoendeswa Maria ya ikoko. Taenda Saturday takasvika tikabvunza, takabva ndabvunza sekuru imimi isisu takabva tafona kuna Mukotsanjera nekuti ava takabvunza kuti Mukotsanjera hana ere chikwambo chirimo. Mukotsanjera akati inini ndakakuudzai kuti chikwambo zvinhu zvandagadzira ingosi yemunhu andati. Vatamubvunza kuti ko isisu zvotoda kupisirwa zvikwambo, zvikazi muda kupisirwa zvikwambo pakuti kana pane munhu akaisa chikwambo pamba penyu achipiswi, munodaidza munhu achiuya achibvisa chikwambo chake. Saka isisu pakauya sekuru Masango musesaka ndidomba mari yake. Awabva achi aiwa Masango anga auya akamuti ada kupinda mumusha kuya kupisa. Isu takabva taramba pamba pedu. Tikati isusu hatinoda kupisirwa. Saka imimi sekuru titaurirei munhu akapinda akatisira chikwambo pavanhu vakatirapisira mwana. Akataura kuti inini kuti ndikutaurirei ndinoda kuti ndikandabudikirwa ndikoti ndikutaurirei munhu wacho akaisa chikwambo pamba. Patati sekuru ora tikana maramba mukutaura isu tichatsvaga tega munhu akaisa chikwambo pamba pedu nekuti isusu takanditi ngarape mwana. Hatina kuti ngatisire chikwambo basi. Isusu hazviiti. Saka tichadini tichaita tega. Vatatanga kuita noise ipapo kuti saka mimi 300 iyi yanga iri yekuda kuchenesa paumba ere kuti yanga ida kudini. Mamuda kudini zvikazi inini 300 handi yekuchenesa paumba ngekuti mishonga yamakamwa nene zvandakubatisai ndiyo 300. Kana makuda kuti ndipinde musha ngeimwe vatati aiwa isusu edu musha wedu sasadine imba sasapinde imba sitatsvaga munhu wedu akatisira chikwambo chedu tibva tatogume papo. Kazi nachifu takutanga takunetsana sekuru yapapa wakaina chifu aiwa muri tanoizi panapa munozouya padare musi Friday vatanyarara vatadzikoma kwedu Friday vatava padare tasvika padare wakanzi vana mhuka makaramba kuti n'anga ipinde mumba. Tikati aiwa hatina kuramba asi takati hatinoda kupisirwa zvikwambo ba ko munhu wedzi wechikwambo tikachipisa tinozochionepi. Isisu toda kuti munhu auya atore chikwambo chake. Dai vanga vakatitaurira muridzi wechikwambo tomuredza yotora chikwambo chake. Saka isisu hatisi kudaba tichatsvaga hedu munhu wedu achachidini achibvisa chikwambo chedu. Wakanzi iye wacho vatanga kutaura manje nyaya yekuti mukoma wacharuramba ake aruti nini nengosi. Mukoma akauraya. Mukoma zvaakauraya munhu arutaurwa akaurayiwa ndisekuru wangu hanzvadzi yamai vangu ndiyo iri kunzi uyo ndiye akapiwa nyanga yekuenda kutengesa. Pane 30 years so sekuru yowafa. Saka iye ibamini uyu ndiye anoziva nhoroondo yacho yemaurayirwa. Ngambokutsanangurira iwo kuti apa akazviona kuti pakaurayiwa kuti mukoma wake akauraya sese anozviziva. Ngataure taurai bamini matauro makaita kudare straight. Pamusoro hatingatangi nekutaura nyaya yengozi pasina matangiro akaita nyaya ndiyo yatataura nyaya yakatangwa natete kusvika tosvika panyaya yengozi. Masungirwo ayo takaitwa zvataurwa naTsangamire right. Tete ndiye akauya nenyaya ukanzi inini kutaura chokwadi handisi kugara zvakanaka bakupi kumba kwangu kwandakaroorwa. Inini ndakaita sei ndakaberekeswa chikwambo zvataurwa naTsangamire warowa nemo ndo pakadaidzwa muprofiti kanzi aiwa ari kunzi ndiye ane chikwambo ndini. Kukanzi kuti zvakadaro ndinodaidza maprofiti. Muprofiti akadaidzwa obva auya anova ndiuromo ari pano right. Takapinda mumatare urombo akadaidza svikiro rake ini taizivenyi hapana chataiziva. Kanzi Siriro apa Charisi apa Renard right. Takagara
uyu Rombo obvaita senyi aita zvaakaita kusvikiro rake. Isi takagara right, takagara kudaro ndakandoerekana ndabatwa mutsipa ndatsikirirwa pasi. pamusoro vadare asiritangani ingaswera nenyaya yoroswera kutamanzari nenyaya wanzi nyaya wana babawa neanana mbuya nandaona inini so nyaya yavo ikati ikaswerera baba imini munoziva nyaya iyi baba imunoziva nyaya iyi tete imunoziva nyaya iyi saka tirakuti tindotara nyaya dzenyika tinoswerera tiri muno mimati paripo muprofiteni akaprofita arege kuya padare ndimakaprofita vaya tingaswerera nenyaya ii zvinati titaura zvishoti pakufanda kuna madare nditsanangura muchidimu inini uyu ari panapo Sirio handisi muprofita wake ende inini handina kutsika kumusha waSirio. Chakaita kuti ndinge ndichisangana naye uyu akafamba mukwasha uyu achibvunzirawo mukadzi wake anga asiri pamba kuti ndine mukadzi wangu akaenda but ndoda kuti mukadzi wangu adzoke pamba wakaenda mukusawirirana nditi uyu handina zvandakamutsanangurira zvekwaStory ndichitsanangura kuti ndo zviri kunetsa mukadzi wangu ndakabatsiridza nhau dzemukadzi wake kusvika mukadzi wake achiuya nditi asi mukadzi wake auya uyu akange ambouyawo panga ndichiita zoto nesangano anawana tezvara wake ava wachifamba wasvika ipapo ndo pakabuda nhau yekwaStory. Ipapo yabuda nhau yekwaStory wakaudzwa ivo pachezvavo wakanzi pane munhu akauya kwaStory. Infact yakahakirwa nhau iyi yahakirwa nhau iyi pakanzi pane munhu akauya kumba kwedu wanga waa mudzimu waStory waitaura but zvaakauya kumba kwedu handisi kugona kumutaura panapa. Kana muchida kumuziva ngatisimuke izvezvi tiende kumba kwababa wangu ndokuti ndinokuzivisai munhu wacho handiti. Saka amene twakarongana chimukwasha vakangodaro zvavari apa havangosvika pakuenda ina handina kuteera kwavakaenda kana ndiziva kuti vakasvika ikoko vachiitei. Ndakazonzwa kuti nyaya yamaheadman machangamire ndo pakandifonera akati kune nyaya iri kunoko takanzwa kuti ndiwo wakamboibata svika kuno. Ndokubva ndasvika zvechokwadi semabatiro atakaita nyaya iyo tikasvika mudare raChangamire tikaiswa mumba zvikanzi nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu ava vari kupumhana kubudikidza natete ava handiti wasi kugara pamba. Tikapinda mumba ndikaita zvandakaita zvechokwadi nyaya iyo ikahakirwa futi zvakare handiti haina kunongedza munhu ipapo kuti ndinhingi uyu handiti zvakanzi handei ndinotaurira kumba kwababa vangu ndo pakati Changamire ndokupai mupurisa wangu hani musimuke izvezvi muende kupi ikoko. Zvechokwadi takasimuka tikaenda kwaStory takasvika tina kusvika nekumuona asi patakasvika kwaStory tiri kunze kweyard kuroad mhepo idzi dzakabva dzabuda idzi hadzaenda kunonanga mumba madzo straight mematare maStory hadzagara imomo ndofunga wakaita wanga vari pani nenge wakatoita kana zve5 hours wakabudirwa vanhu ava handiti Story asati auya pakazosvika sekuru Masango handiti akasvika aonana nemupurisa waHeadman. Sekuru Masango akati regai titsvage sekuru Story pavari tuye navo ndopavakazouya kwanga kutoenda kunoedza wakasvika wakaona mudzimi yavo iri mumba wachisvika wachiona mudzimi iri mumba akabva atambirana nemudzimi yake handiti akabva abvunza zvikanzi koma uya nani panapa ndopatakadanwa isusu tikapinda imomo tikapinda navo vese ava handiti chekutanga chandakatanga kuona ndechekuti Story mudzimi yake akaitambira chisvika imomo handiti aitambira tikabvunzana pakatsanangura yange iri miiri midzimu yanga yakabuda pamba pakabuda Paradzai namoto yange iri 2 midzimu. Saka wekutanga akatanga kutsanangura ndiParadzai handiti achitsanangura akati baba isusu tauya but mauyire ataita panapa tauya naSirio handiti anoreva uyu ari apa ndiye akanongedzwa akatsika mumusha munomu handiti achiita zvakaita but atinetsa nekuti paakatituma kwacho handiti uyu waari kufamba achitirwisa saka titakudodzoka mumusha handiti zvikanzi saka imimi zvamauya panapa murida kuitwa sei tsanangurai pane nhau yenyu. Ndopandakanzisa mukuru taura ndobva ndataura ndikati ndo zvatafambira zvikanzi zvechokwadi wana mhuka ndowaziva haana kuti mhuka akati wana mhuka ndinowaziva handiti paakati ndinowaziva pakuchajana uyu akarambwa ina handina kumumanikidza semuprofita kuti buditsa mari
Anditi paakaramba takabuda mumba tikanzi budai aramba midzimu ikataura zvayakataura tabuda kunze. Anditi ndo pandakatsanangura ndikati inini nauya ndaita izvi zvichireva kuti ndatova nemhosva kwamuri wana mhuka ndakunyeberai. Anditi nauya ndabata ndeye kunyeba uyezve ndapeinda dare ramambo nekuti mambo wandidana. Anditi nanhasi wachanza vatongi zvakanaka kubudikidza nezvimhepo zvandabuditsa izvi ndezvangu. Iwewe Siriyo nemhuri ndakuchida kufamba newe. Anditi tiri pamwe chete tinzwe nawi asi kange isiri yechokwadi inini ndakubhadhara. Wakazotorana wega ameno na tete wacho wakabuda wakaenda pasaidi. Waenda pasaidi ndakazoona ndakudana wenini. Anditi zvikanza Saurombo akatondidana ndiwo nemukadzi wacho ndiye akazodana futi murume wakataura zvakataura. Zvikanzi Saurombo tauya isusu tiri kuti hedu taakubhadhara. Anditi saka zvataakubhadhara taakuti tidzoke tibvume nyaya yedu. Anditi pakudzoka tichibvuma nyaya yedu tichabhadhara ndichakupai mombe netoki resori. Anditi kumboramba kwanga ndadi ndaita. Anditi ndobva ndakatomboda kuramba inini hapazita mupurisa wamambo ndofunga ari panapa wanga wati naye mupurisa wacho akati Saurombo marambira maakuita maakutoita unge pamwe chii hazvizoite. Ndaida kuti ndipedze pane panisati ndasvika. Ndobva takadzoka. Anditi tadzoka tikasvika wanga waripo sekuru Masango wacho wanga watoripo futi ipapo. Anditi tikadzoka imomo tasvika ndo pakatsanangura sore zvikanzi abvuma chindiudza kuti iwe vakachitorera papi chikwambo ichocho nekuti inini ndakarapa munyadova ndikarapa makambudzi ndikarapa kwasabvure da kuti utauro wakachitorera papi ndopa wakataura nhau dzavo dzemuprofita matauriro wakaita ipapo. Anditi zvikanzi alright saka iwe kana wabvuma chichadywa ndo pakachadywa mari. Zvikanzi asi unobva uya netumwa rangu ndisitori akataura direct vanhu vese varimo. Zvikanzi ndobva ndada mushonga wangu kumba kwako tumwa rangu ndouya netumwa rangu. Anditi saka zvadaro tichibvuma ndopa takaombera tobva tabuda mumba mastori. Anditi tauya kumba isusu ndopa takasvika inini nyaya yemukuzodzoka kwayo mudare ndandisingazviziwe. Ndakazoudzwa kuti nyaya dzaona mhuka dzikuramba dziri kudare pazouya sekuru Masango wachiita zvawakaita kudare ramambo. Anditi saka nhasi uno inini handina kuuya ndichiti ndiri kuuya ndauya ndichinzwa kuti nyaya iyi ndiyo yepakutanga kutoya kunogara panapa ndanditori netendere yekuramba uya unogara panapa nekuti handina kusungwa asi ndatevera ndichiziva kuti nyaya iyi ndiyo ndiri witness panyaya iyoyo. Saka nanhasiwo inini sedare ndanga ndichida kuziva. Anditi sekugara kwandaita panapa kuti kana ndiri mudare ndizozive kuti kana ndanyura ndobhadhira ningi kana anyura ndondibhadhara ndiri kupinda nani dare. Ndikudzwa kuna baba awo baba izomavaswa kwasitori ndofunga pataurwa zvakawanda kutanzwa. Pana mai akutaurwa hanzi sitori akazomutsigira mai ye kuti kana wakasvika pana mai ye makasvikawo here shoiwa Maikaterere makasvika shuwa here. Maikaterere akauya kumba kwedu mumusha wababa waPeshi kuburikidza nekurwara kwaiita mwana wamukoma. Imi hamuna kusvika kuna mai ye? Handina. Saka mai pamukoma apa makanga muri mesera takadaidzwa semhuri. pachibva paitwa sei? Ipapapo Maikaterere akauya nemurume wake pachibva paita muvakidzani anga aripo Mandikwaza na Mukunda Ganje wakanga waripo. Wakataura izvona kuti baba nyaya yandiri kuona ndeyekuti muri huku iri kuzvidyira mazai enyu. Kutaura nini? Kutaura mukoma Kamusoro nyaya yekudasikira mwana wakamatsotsi wanda kusungwa pamwe chete ufamba wanoziva zvawakaita uyu profita wavo wakavabata asi vanotaura kuti uyu ndeuyu asi vanotoziva kuti uyu ane mhosva wakaenda kwasitori wakabatwa babavo avo vanoziva kuti avo vakaitawo zvavakaita wese matsotsi. Saka mambo chipedza nyaya vanhu vanoona kuti wamwe wapinde mataro pamusoro changamiri nhau iri pandeyekuti mumana kutenderera
Andika. Saka ndobvunza baba wako kuti nhasi wadya here. Semabvunziro aitwa naachangamira kuti izoni makasvika here kwastory. Vapindura kuti hongu kana kuti handina. Vamakuda kunzwisa kuti makasvika here kwastory. Munogona kungotenderera nyaya. Saka kuti wadya sadza here. Utanga kuti ayo hongu kana kuti handina. Chete tatezana. Story atonenga atone maagent ako warikwenda kwatopiwa chiprofiti ndiri profiti ndirichi izvo zviri zvinzani zvastori saka ime mukasvika mukashandirwa ipapo ndiona paradzai wakasirwa pamusoro ndiri kuda kutaura ndichiti kwasitole handina kutombobvira ndakatsika kuba ende ihemeni nei regai ndize makaenda kwasitore naava torakunangidzai akabvumera kotora chikwama ndikataura tirini ndoita sekunge pamwe ndiri kuvakiza ivo pane vanga varipo vari mukati vanogona kupindura nauiyo handigone kundovapindura tese tavasunga maisi afanira kubvuma kubhadhara zvinhu zvokwasitore nyaya panapa toda kutaura chinhu chine chinangwa nenyaya usabude munhoroondo yatiinayo uchienda kusaidi. Tine nhoroondo panapa yechinangwa chezvatakatarisana nazvo zvatsanangurwa nevarume avo zvikazotsanangurwa nemukomana weyati ndiri muprofita zvapedzisira kubva kuna tete avo vaiti ichokwadi kubva kune uyo neuyo neuyo zvakamira zvakati ini ndatopera nekuzviona zvese saka nauchida kuti taurai hatiseramisera vatida kuti taurai inini pakati kanza dzangu dziri true ndiri kuda kuziva chete munhu ari kundishandisa ndigare mumba mangu munhu abhadhari ndibviswa chikwamo chandakaiswa ndo zvandoda chete zvekuti zvese zvarutaura izvi zvandowanda asi ndikuda kuziva munhu akandisa chikwambo ndibviswe ndisunungwa ndigare zvakanaka munhu pamusoro imamo ndinomwe tete ndiri nawe avo unganditi panapa musha wakaparara kuri kuparara kwematambudziko anga ari mukati memusha uyu hangadzi dzangu dzine utsotsi hapana uyo awana avo dzine utsotsi hatigoni kunongedza kuti uyo nekuti ndiri gotwe hatigoni kunongedza kuti iwe une zvakati asi mapo tinotokumbirawo nerudo netsitsi dzenyu kuti mugone kutipa vanosvika mukati memusha nekuti kana mukati pamunhu ari kupinda mukati memusha vanhu vanoti ho hatidi sei vanoramba ishe mapo tiri kukumbirawo tinohambireiko tinogadzikwasviko ndakamira panapa ndakagara panapa ndofunga ndauya nekundidana kwenyu mama ndisina kunge ndasungiswa but ndine mukwasha wavo ari panapa uyu handiti akazofambawo ega personal kuenda kwastory achifambira nhau dzemukadzi wake uyu achiti sastory kana mune chamakaisa pamukadzi wangu inini ndafambira kuti mubvise mukadzi wangu adzoke kumba handiti da kuti ndipedzisewo achazotaura hake ndobva ndasiya pandasiya uyo amiriri kundiwe handisi kumumirira ndine pandida kunanga handisi kumumirira ndine pandida kunanga saka uyu personal handiti akanhongwa nasekuru Masango ikoko kwastory tasangana naye handiti akanzi iveve vakatsikawo munomu ndopa akatsanangurawo nyaya yake handiti akati ndakatsikirawo nhau dzakati nedzakati munomu but iye wacho personal akazonzi abvise mari chamai pamusoro muprofita nyaya yemutaura kune ava aisiyo nyaya yemudare muno basi nyaya yemudare muno ndeava neava nemukwasha wavo isusu vanhu vane mhosva tatovaona iwe muprofiti chimbonyarara kupasa mhosva taiona kutanga saka inini ndichiri panapa nditi wangaza wako pamusoro yechangamire ndandisati ndataurawo kwanhasi mukadaroka hapana patinoenda chimugara pasi kana kuti uya kuno tida kuti munhu wese ange zvoda kutaura mambo ndine manzwiro andaita kutaura pamusoro pavanhu avo pandada kuti farire zvishomanane tibudikidza nekutsinhira kwavanenge vachiita iwo ndofunga tunzwisisa kuti nhau yakaita kuti vanhu avo vapinde mumatare kana kuti vazoende kunotsvaga zinata kana muprofita inyaya yekurwara kwamhai vari apa
Ndochireva izvo kuti chakabatwa pakurwara kwamai avo ndochinhu chakanga chikukonzeresa urwere hwakanga ukuzoita kuti vanhu vazofambe. Wongu timunzwisisa kuti awana wese nekuona kwangu ndatozviona kuti wese avo wane nyaya dzavo ende vakaromba wese. Ndautaura chokwadi ichocho chekuti wese wakadini wakaromba. Ende kuona kwakaita profeti wari apo nekuona kwakaita Sekuru Masango nekutambirwa kwakaitwa Sekuru Story ndezvechokwadi. Asi nhau yange ingoripo yange yeikuda kuziva kuti chiri kurwadza munhu ndechekuyo here kana kuti ndechekuyo. Izvi zvinova ndo zvakatonongedzeka kuti zvarwadza munhu zvamasimukira kuuya kupinda musha muno masitore ndezvaningi. Uri kuzvinzwisisa? Saka hongu wese vari kuziva kuti ini ndakaromba uyu achiti uyu akaromba, asi zvakaromba zvacho zvakasiyana mashandiro azviri kudini hazviri kuita. Ndopanodavedza kutsinhira pekuti muone kuti wese wane nyaya dzavo ende wese havasi kuramba kuti wakaromba wese shuwa. Asi nhau iripo ndekuti pane ane zvikukwadza. Nyaya yakanangana ndeyamai wakagara apa. Ndo nyaya hombe yamai wakagara apa. Maita ino mambo. Inini ndisati ndambotaura mani ndiri kukumbira right in short nyaya yandinzi ndakauraya yataurika ndizvoka. Ndiri kukumbirawo changamire kuti mutipowo purisa renyu kana kuti mairi muchitidongedzera pekuti wanangu endai apo chaipapo. Hamusviki muchitaura aba, hamusviki muitaura. Isu chedu kusvika kugara kana riri svikiro ribude richinyatsa kutaura nemo pane nyaya yakaitika. Ndo chikumbiro changu mambo. Ndiri kukumbirawo purisa renyu rinobva muno Masaunyama sababa wababa headman. Ndatenda. Ndidzoke pamunhu. Ndikuda kudzoka ndati kutanga kwataita. Manyatsokunzwa tichitsetsera. Kutsetsa nyaya. Kuti isusu munomuka hatitongeri fini. Right. Hatitongeri kuparadza. Chatinoda kuwaka. Ndati chatinoda kuita sei? Kuwaka mambo. Kana rodhi ine minzwa ndo yatinotsotsonora kuti imimi mufambe murodhi yakaswatuka, musabaiwe neminzwa. Ndatenda mambo. Ndokuti masesa akanga ari mberi kwenyu munobaiwa paunokotama kuribvisa ka unovingwa nemhando. Manzwa ndokunga ndambozvitaura munomu. Chatiri kuda munomu ndechekutaura kuti mashoko ataurwa natotavo nemashoko azitaurwa namababa neama kutaura neataurwa naprofeta wenyu zvinhu zvekuti inini samambo handidi kukupai n'angaba, handidi kukupai chiremba, handidi kukupai muprofita. Ndekuti mchibva muno muchataura kuti muprofiti yatapuwa natsangamire uya wanozivana wayazotipa kuti endai pakati. Manzwa ndinoda kuti imi yega muchikumbira purisa rangu ndokupai purisa rangu mufamba naro. Ini muchafamba pamuri kuda kuenda. Noti inini tinoteta because ndaona nzira dzacho ziri kufamba nevanhu. Ndikada kukubatsirai zvinozodzoka zvoni munomuona munhu uya ndiye azinga akamira akadari zvichibva zvazvodari zvichidari. Ndinoda kuti nega muzvipe. Muda kuenda kuchipingere zviri kwamu, muda kuenda kudharuvenere zviri kwamu, muda kubira Mozambikere zviri kwamuri imimi. Notenda mambo. Manzwa manyatsonzisa zvandarewa. Asi pakati penyu ndakabhatarisa so pane mhepo iri kuvhuvhuta pakati penyu, pane mhepo iri kuvhuvhuta. Tikati mhepo ka hatisi kureva kuti imhepo iri kuvhuvhuta iyi, but pane mhepo iri kuvhuvhuta. Munotonyatsokuziva kuti apa ndakatsika shuwa, asi zvandinoita kuti ndakatsika ndinofanirwa kutomboita semunhu wemurume. Waba iwewe tokutaura kuti waba handiri kunzi
ndaita sei, ndiri kunzi ndaita sei, asi chinhu ichocho unochiziva manga. Saka ndoda kukumbirisai kuti garisanai sezvakavanzisa, garisanai mubatana, mabatana kudaro mochitsvaka kwekuenda. Musaende futi kuna profeta wenyu wamutaura uyu ndiye akazodana akadano mangwana mutiyana yanyanyi. Ndinoti mese kana dziri howe dziri mutrei ndoti dzese howe dzakatoshata instead yehowe one dzese dzakashata. Torai murasi kumarara manga. Ndozvandinoita. Saka ndati nditori munhu weruzhinji. Saka ndinoda kukumbai mese, muri vana vangu mese, ndinokudai mese, hapana wandinosarudza, ndinokudai. Nyangwe uite uroyi, bhururuke nendege, uite mheni dzakaita sei, asi ndinongokuda chete. Manga tikutaura nenyaya sitori panapa. Sitori ano achitogara pamakagara ipapo, achitaura kuti ndiri musatanisi. Handiuyi kumba kwako, ndiwe uri kundifambira. Saka unotaridza kukuroya sei. Ende handitauri kuti Jennifer uyu ndakamupa uroyi ndekuti ndiri kudya naye ndichiguta. Ipapo mukandinzwisisa garai makapaona panapa. Ende patarisei zvakasimba. Inini chokutaura nemi handina. Zvandotaura nemi ndo zvandoda kuti muite. Muchitipa zuva munyora ari panapa. Toda zuva rakati rakasununguka. Hatichadi zvekuendesa mberi nekuti hamusi munega vanhu vari panada kutonga wakawanda. Kutoenda kwezuva kubva usikuba hauna kutorobeta ugwagwagwagwa. Inoda musoro changamire ndautorawo hangu padiki-diki. Zvishuwa zvese zvataurwa ndizvozvo, asi inini pari kundirwadzirawo natezo rangu wamukonawo. Wari kundirwadza pakusada kugadzisa zvinhu zvavo zviri kubuda pachena. Ndo panhu pari kundirwadza. Kuti wada kusvika rini mhuri yavo ichitambura. Hanzvadzi dzavo idzi dziri kutambura. Vana vavo chaivo vakazvara ivo vese vanatezo rangu. Hapana ane mwana ari kuita zvakanaka. Kubudikidza nehunhu hwavo ivo vese vanatezo rangu. Hapana ndikuchenesa kana mwana. Asi kutezana nechaakatanga ndandofungidzira kuti acha tezo rangu akatanga kubatwa nenyaya. Ndaifungidzira kuti achishandisa musoro kuti inini zvinhu zvadai nokuti inini pandiri panapa ndakabatwa pastori ende ndakatanga kubatirwa kuchechi. Pandabatwa ndichama ndakasvika mushama story ndikufambira mukadzi wangu zvishuwa ndakasvika. Asi kuti kwandakazopirwa kwandakazonzi ndasvika mushama story kumwe munhu wandakanosvikawo general akanditi ndipe 10,000 nditire mudzimai wako kwaari. Zvishuwa ndakamba 10,000 munzira kwete paumba. Asi mari iyoyo ndiye akasvika achiita staira yake. Zvishuwa ndakazosvika mushama story zvataurwa nasiku masango bvanonongedza wachinongedzwa. Ndikanzi uya neperiod pana zvishuwa ndakatobva kuendesa period mwedzi wakapera. Hana kuramba. Wozvinhu zvakaitika. Ndisingazivi. Asi wanatezo rangu wesawa. Ndikushauza kuti sei wari kuramba asi zvinhu zviri pachena. Mari yavabvisa dai uri kubvuma. Zvatopera kare kare. Tatoende imwe stage. Saka nanhasi tikabva panapa tichafamba nganga. Handikuzoona nganga dzaoda dzakaita kala ipi. Pamwe ndiwo wachaziva kuti kala yatikuda ndei nokuti ndakaenda kumba kwako ndasvika ka6-7 takafamba ka1. Ndipo ndakazosvika pataurwa paipe kuti ndakazoendesa munhu ndikunodwa wasi kundigadzirira zvinhu zvacho kuti wari kudawo kuti hanzvadzi yayo igare musango. Taitaura yapera nyaya yenyu tatoipedza. Imi ndima kuchitsvaga munhu wamuda kuenda naye. Tati mapurisa ari pano tinokupai mofamba nawo. Muda kuenda kwaMutoko here, kwaMurehwa here, kuBhovera here, Chipinge here, kuDarwen here, Mozambique here, zvakunemi. Manga, zvakunemi. Asi chatiri kuda kugadzirisa inodhibadzi kuti itsetse. Ava ndanzwa kuti vane dambudziko rokuti wakatsika munhu wakazvibvuma wega. Ropa remunhu ukakomana haisimbudzi kuchema kunzungu bai. Munapaona panhapa. Ropa remunhu hariparari maharaba. Munoona munhu akatsikwa panapa kunopera 10 to 15 years kuchinaya mvura mafuta achimbojenga. Saka ndo panonzi ropa remunhu rakadini rakakosha. Ndapota hangu ndirisana kana mazondisaiwa tawirirana. Isu
tokumbirawo kuti kobhadhara kwacho wasiripenda ba inini mwana wangu shu akarwara ndizvezvo tinozotanga kuenda ere kofamba wasina kubhadhara ba iyo wari kuti ndiraenda kubhadhara wada kubhadhara kuna story kuti munhu waakatsika apa tiri kugadzirisa tiri kuvhura rodhi yenyu minzwa yese ngaibude mufambe murodhi yakaswatuka vanovabazwa kuti shuwa maseso zvitambara miunga yabviswa taakuchifamba nerodhi yakaswatuka right tinoda dheti mambo rekuti mupurisa wenyu anga achiuya pagiraundi tochiona kuti tafamba sei anoronga dheti ndimi inini kuda henyu anoronga nemadheti enyu aya munorongani muzoya kuda break of court motaura na break of court matanga mabatana mega mega muri kuzo tironga zuva renyu mega inini moya kuna kreti ukuzopera nyaya yanyu matanga mabatana muri kuzo kusadza zuva renyu manje pakareba kwedu kwakambuka witi simudzaona wabude tikataura matozvo yandai mogarisira nekuto zvakanaka